I don't know where these allegations of corruption against KUTYA are coming from, but if you have evidence, please go to the police and report, says ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa. Ndizanapinda mashoko otagwa Chris Mutsvangwa oshamisa vanhu. Panapa vanhu vanyaso kubuda vane confidence vakati vanhu veZANU-PF vanoshamisa. Panapa vana Christopher Mutsvangwa mwedzi yakapfuura vaimbobuda vachiaccuse vana kuda kuKUTYA aiwa vachiti these guys they are using money aiwa kupinda Central Committee, they are using money kubhaya loyalty. Panguva ino ozoya panguva ino achiratidza kuti is vindicating the same people vakambo accuse vanyasobuda pachena kuti these guys they are just confused, avatombozivi kuti muZANU-PF chamo chavanyasobuda chaicho chii. Don't go subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa Newsbite inobuda ichinyora ichiti Christopher Mutsvangwa, who in the past months was attacking KUTYA, accusing him of using blood money to buy the Central Committee, he has made a U-turn. Instead, says any such allegations are baseless and are being foisted on ZANU-PF official by outsiders. Ndo mashoko anobuda anyogwa panapa na nehendo Newsbite vachikomenta chiitiko chakaitika yesterday. Panoonekwa kunzi aiwana Mutsvangwa oita pressure, but this pressure seems like he was vindicating aiwa kuda kuKUTYA, achimuti anyone anoti aiwa KUTYA is a fraudster kana kuti pane mari dzavari kuba kana chinhu kaenda anoripota kumapurisa, but is the same guy aichema achikomplaina aiwa asikatodi kutoti KUTYA apinda muCentral Committee. Noda kuti pane zvimwe zvaanenge achitoziva zviri bad kana zvakashata zvichiitiwa behind the scenes, but panguva ino akuona kuti VP Chero Chiwenga is now elevating. Panguva ino zvongozikanwa kuti Mutsvangwa naChiwenga panguva ino havanyasi kuklika zvekudaro. Panguva ino toona kuti Chris Mutsvangwa oya again achiita a U-turn, now akuuya achisapota KUTYA panguva ino. Imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Zvinyasobuda pachena kuti these guys they are now fearing kuti Chiwenga akangopapinda chete ivo pavo papera. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musavana kusubscribe or like, turn on the bell icon.